Mitika mukaramba muchidya mavheji everyday munofara nazvo here. Ndanga chimbochinjawo kamuriwo maizve. Hello and welcome to the village. In this week's episode, we take an in-depth investigation on the attitude and beliefs towards commercial sex work. Destiny Media took to the streets of Harare to hear from the clients and the general public on their perception on these sex workers. Generally, the reason behind picking from the ladies of the night was the thrill of the service and a matter of variety as one can explore his various sexual fetish. Senini nangu zvindotondinakidza kuti nhasi ndiri kuenda kunokecha, nhasi ndiri kuda musikana, nhasi ndiri kuda akaslinda, nhasi ndiri kuda akaslay queen. Chinyatsonakirwa naye zvekudaro. Another reason for picking from the streets was the fact that men are not being satisfied by their wives, and also that when their wives age, their sexual performances decrease. It's true. That's why ndichidaro kuti dambudziko harisku, we don't blame 100% kumadhara iyaya, tinoto blamawo kwavari kubva. That's why ndati they are being pushed out. Mai vakaramba zviri kuda baba, zvazvinongoreva zvinoreva kuti baba vachatsvaga ine alternative, and once vakaiwana zvaakureva kuti pavari zvanaka. Mumwe musi munotozoona kuti mudhara kana vambenge vachiita mutauro kudzimba vachinetsana, munotozoona mutauro wadi wapera. Chapedza mutauro usandi kuti kugarisika zvakanaka, but munhu akuwana zvacho zvaanga zvichimbomutsa mutauro somewhere else. Saka ichokwadi ichocho wana mai dai zvaibvirawo waitwa rope into this issue, vabatsirawo kuona kuti varume vavo vagutsikana here, if it is marriage vagutsikana nemarriage yavo here. Ndo paya pamwe pandaidira hangu chiwanhu zvachaiita iyemi pamuri apa mai, maiti mukanga maakusvika kuma 45 years maitora mwana wehanzvadzi dzenyu mogarisana naye. Zvazvaingoitirwa chete paya zvaingoitwa kuti baba vasanyanyombude kuenda kunze, mai wabatira pamba, hanumaona manje. So chirungu chakabva chazouyawo chikati marights evanhu, saka ndo marights acho iyaya. Saka regai zvakadaro zvikurirani kozvinototi chiregai. Most men, what they are looking from their homes is peace. They are looking for peace givers. So most women, the wives at home, they are not able to give peace to the men. So most men, what they do is they go where they will find peace. Nemadzimai mudzimba vasarambe varume wavo kunyanya pabonde, nyange pakutaura chaipo, pakugara naye nemurume mumba. Haafanirwi kukonorera murume zvinhu zvakawanda, anofanirwa kungogara nemurume wake zvakanaka. Nyange pabonde ipapa ndo panonyanya kunetsa, saka anofanirwa kurara nevarume vavo. These clients also consider their health first when engaging with these sex workers, and that their safety is made possible by the prostitutes as they carry protection with them all the time. Zvowera zvechiki, even kana iwo futi vanototyawo, ndosaka vachigara vaine maprotect. Hapana panotombopinda newe asina protect. Vanototyawo chiwera wasikana waya wamunoona. Selling of sexual service is yet another controversial behavior. Many people, and especially those with conservative religious views, believe prostitution is immoral because it involves sex for money, and they consider prostitution a sign of society's moral decay. Wantoda counseling yakakwana wana ivavo varikufamba mustreet, because zvinorwadza kuona mwana wako achitengesa mwiri ari mustreet zvichinzi hakuna mabasa. Hongu tiri kuona kuti hakuna mabasa, but isusu tiri kurarama nekuita sei nekutengesa, tinohasela tiri muno mutauni. Hongu tinosangana nezvakaomawo tichimhanyisana nemapurisa, but at the end of the day hatishai mari yekubhadhara rent, hatishai mari yekudya. Hakusi kuti kana kusisina mabasa munhu oenda kunotengesa mwiri wake, mazuva kunze uku kwane zvirwere. Saka toda counseling yakasimba pane vana ivavo. Pakarema
honestly pakarema. Zvine mafactors akati wandeiwo hazvo. Mumwe musi apushwa kuti atengese muviri wake nemamiriro ekunze. Mabasa hakuna, zviri kuzikanwa nemunhu wese, ende zvimwe zvacho ndo zvaakupusha vana. Ndinorwadziwa semubereki realizing kuti mwana wangu ndo zvaanga achiita, ende hazvigamuchirike musociety. Kunzwawo kuti ndiwo zviri kuita mwana wekwaningi. Saka zvinondinyadzisa semubereki uye zvinondisverutsa, zvinondibvisa chimiro. But at the end of the day unozoona kuti zvichida zvikwanisiro zvokuti munhu ararame zvinenge zvisipo, kana kuti zvikwanisiro zvacho zvokuti mwana abude aende kumabasa chaiko, being the formal kana informal, pamwe hazvisi kukwanisika. Saka it's a 50-50 situation. Yes, the blame is there. Chokwadi hazvifadzi, but at the end of the day munhu asarudza zvaasarudza hazvisapoteki. Chokwadi pane mamwe mabasa ekuti kana matalents ekuti mwana unogona kumira naye uchimusapota, but like iro riri you cannot support it. Harisi riya rekuti ngati mufundisi namatira iwo mwana wangu aropafadzwe nebasa raari kuita. I mean it's a disgrace. But situation irimo munyika pari zvino handidi kunyepa. Vanhu vari kuita zvese zvese including izvozvi. Ndinorwadziwa, even akandiwakira imba kana nyange akanditengera mota. Zvaakudipendawo hazvo nekuti ndingadii, asi pamwe pacho semidziyo inogona kudzorereka, handinomudzorera. Seni zvangu ndinomudzorera. Imota shuwa yandaziva kuti mwana ndo zvaakaita, ndinomudzorera. Ndofamba, I would rather walk than kuti ndifesane nezvinhu zvakadaro. Kana ndisinawo kuziva, yeah, maybe, but kana ndaziva handifunga kuti zvinganaka. Mwana wangu hongu ndinozongotrayawo kutaura naye, asi with a heavy heart. There are a lot of things, because first things first, they need to go to rehab. They need to see the psychologists, right? They need to see the pastors, because poverty and all those things, they are demonic. So these people, they need to be delivered. They need to be cleansed. Yeah, there is need for exorcism.